Murumaka toka. Atoka kuzorumbidza. Imeche yevanhu yekukumbira kuti Mwari vaite. Hazvisi izi zvitori foreign kuti aitirwa ava nenguva yekudzoka. Nyika inoti kuti mvura isi kunaka matei mvura inaya kana yanaya havaronge futi kuti ngatinamate ichitende yakanaya. Ikatonaya zvavhara. Ikasanaya tonamata yakanaya tinamate. Tote ndizvozvo. Haisi nechaimono kutenda. Pandakadiscover kuti mukutenda munoriliswa zvimwe zvinhu zvisingareliswi panguva yerequest. Vandikasanyana kudhokotawa ndikaenda kwavari sokudhara wakatingira tushoma netumasapa so vaitenda nemutumbo nemutumbo sokoka wevanoti mutembererani kofa mukwarazve munhu akakutenda muzvishoma anokopenda dore zvizhinji. Palevo diki irono ukawana nguva yekutenda Mwari unodena zvizhinji zvachirofu. Munhu anotenda anonakidza kuitira. Amen. Asona munhu anotara mende kuti munhu ane nhambo but haabatsiriki. Kwete kuti haafanira kubatsirwa. Haabatsiriki. Anotonetseka but kuti haabatsirike icharacter kwete situation. Situation anofanira kubatsirwa anonetseka but haabatsirike wauri wemunhu ari situation. Life yako pauri stage yauri sembe kuti zvizhinji kwauri chaita sei. Ipapo unotopromisa zvamu chikafamba munhu anoita munoti kuwadza. We are blessed to become a blessing.